Nzvimbo iyi inonzi kwaChaka muri Zimbabwe kunozivikanwa navanhu vazhinji kwaChirumanzo aiwa kwachizovhura hombe manje. Panapa tinoona kuti pambamborera kana ewiki tichiona kuti aiwa pane Ford Ranger vehicle aiwa yakatsika vanhu vanosvika 5. Panapa tiri kuona kuti this government yaIdi Mnangagwa yablemba zvinzi aiwa pamanormal governments pangade pakaiswa maspeed limit, but tiri kuona izvezvi panenge vanhu futi vatsakatira ipapo. Sanda muda masvika muda nyuko panapa don't subscribe or like or turn on the bell kuti tipinda mugwa muchinzi. The government has accorded a state-assisted funeral to the 4 victims who tragically lost their lives in a road accident at Chaka Business Center. The fatal accident, which occurred on Saturday morning, resulted from a head-on collision between Honda Fit and Ford Everest. The impact caused the Ford Everest wheel to strike 10 pedestrians who were selling their goods. 2 individuals lost their lives at the scene, while 2 others succumbed to their injuries after being admitted at the Driefontein Hospital. The Civil Protection Unity has released the names of the victims as Grace Chikwaya 38, Lisa Gwinure 5, Love Mo Muganu 39, and Angeline Mutsikwa 52. Ndopa tukona kuti aiwa nzvimbo iyi yatova a dead spot. Patinokuwa kuti aiwa vanhu vanosvika 10 vanouya vachitongotsikiwa nekuda kwehead-on collision yakaitika pakati pethis Ford Everest neHonda Fit. Ndipo tinoona kuti aiwa the government must address this issue. Voona kuti panzvimbo apa kana pachida kunyasa kugadzirwa pachiswa maspeed limits, pachiswa all the ways angaminimiza maaccidents angatoiswa in place kuti vakwanise kusavha malives. What is mafungiro enyu moti kudiwa musoro pechiitiko ichi? Comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell.